SMG. Ndiri mukuru wekampani Better Vibes. Ndakuredza unyanzvi pamaiki. Terera ngoma pasina fecha fecha. Mupusha naikoko zvenyu ndezvefodya. Dai mukadzingwa padheni kwamorocha. Dzinorova juka mukare zvakudzibheja. Handisi 10 pandiriita wemayutsi. Ndiri kumberi kwavo vari kumashure segotsi. Takaruma semutsanga pachibuda utsi. Zvemangoma zvaramba ngavauye kumanotsi. Ibhora ripi remukukava mukutambisa matofa muchisiya shasha. Saboteti makuinyanya ngatipushe mawesiri vakutsvaga. Ndiripi bhora ramukukava mukutambisa matofa muchisiya shasha. Saboteti mukuinyanya ngatipushe mawesiri vakutsvaga. Hazvisi easy kukulidhai kana ndiri goti. Mimi muri wai pakuda visa kubaya Dubai kana ndiri leseni. Saka dzidzai njokorira sei bhizu tenderedza ngoma dzangu nezveiti. Guys, let's stop it. Zvamuri kuita muone hazviiti. Ibhora ripi remukukava mukutambisa matofo muchisiya shasha. Saboteti makuinyanya ngatipushe mawesiri vakutsvaga. Ndiripi bhora ramukukava mukutambisa matofo muchisiya shasha. Saboteti mukuinyanya